This is it, guys, for the people. Linjani, linjani. Saka pata changa basa redu. Tari changa mafifeni kumafaiti. Pane ma adjustment saka bango itika kutanga nezo. Njamuti kutatiza ika klipi kasina volume zvako. Kuti sometimes no gona kuti mashike pepe zvochinjwa zvochinjwa but zvakatozotora kuti kusvika kuma age dzeusiku takanga tichiita ma meeting nana Utsanana nana chief because this is a public sector which is allowed so obviously tinoshandana na Utsanana nana inspector as well saka nhasi makuseni futi Utsanana yazouya tikazoonesana ndobva tazopasisa kuti zvofamba sei I think vanhu vazhinji famba the good part in the equity, to no famba naye, saka kana pane any adjustment inoitwa kana vanhu vapanzvimbo, iye washi anenge achitibatsira, washi uya kusaidza kuno kuzvewe. Saka yapana pa this is our plan ya tukushanda nayo mukatarira papa panapa pane chichau ya pa friend ipa papa then uku dogo ndoba zvadza ndochichichi tada kutora ichi chaka extend ndokuno ona ichi chiri ambo kusai se ground zera saka oenda paona zvari kuda kuita kufamba mune zvakanaka vana chimoto ari woko vana babarwa uyembo morosa vanhu babarwa indoda kutobudawo toda kuti pane kwatira kutoita toenda kumudzi chaiko chaiko kumudzi kanso ndokwatira kuti tinti taura idzi ayo alo mashamari kwakadina kuno kuri bho basa rino rakutanga rakuitiwa hamungoona kutoti pakutagwa kutoti tichitotanga basa tichitoita hai zvakanaka tiri kubva naro ibasa redu tirifamba ndokuiona sei toilets atoilet yakanaka sure hai yakanakisa wo hai yakanaka munorevesa here ndorevesa hai yakanaka mamuchizviwa zvatawana Utsanana kuti hamuna kuzviwa ndatiri kuuza tiri kubva saka mutsanana kubva makuseni pauya munambohwa kuti kudi
But Comrade Washy wato sunga mabhegi wato pedza basa ra. Basa ri vasiya isusu. Ndofunga takutanga basa ri ya sezva mamutaura sister she. Adjustment kaka kari kufamba. Ndandai ona kuti muri kuenzani. Ari kuzopinda apa kokwesa ka o wo katona ke kupinda. Size ya tone size ya tazi kat Chris. Saka I think those are gonna kira kufamba na architect hambozviona abva angoti ngengengengengengenge kusvika utsanana cha andagutsikana ndagutsikana ndo chaizvo zvatikude zvizvo go ahead saka mozviona kuti hauna kungoita munhu zvamusoro wako saka ichindo chanaida kunzitsa kutadza kuti kuchazopfuura sesaka ndazozviona kuti vada kulaina then isusu ichindo chiextension chakanzi utsanana zuro chema VIP changa tisina kuswa chikanzi ngachiiswe without failure saka anyway tiriko kuno ndiri kuno ndichingolenga lenga ndiri koti vakomana saka mai manje tombomanya toenda kukansuru pane zvinhu zvida kuiswa ikoko todzoka tichingodero ndiri muno mususwe guys for the people sometimes vari kuenda kuri kupisa zvingamboiti ha zvese zviri kufamba zvakanaka saka uku katotanga kutsenja kwedu huyaise Tana kutseja kwetu zvikufamba tudzika kuti mite ma standards ane achiuye ifamba tione kuti zvikufamba sei ma standards edu esu tikukwanisa kuzomamita here kana kuti chi anokurudzirwa kuti tinge tidzika mukona kuti kunoku yakaita sekuti kune hura akaita sere pa nonzi nepachiru ndizvo matoro manori vamati noro dope I'm going to go to the toilet. Amozviona saka basa riri kufamba zvakanaka saka papa asati pakutambika ka pachiri vanhu vachiri kuvakagwadziwa nefrustration saka guys bye bye